icho kwadi muri yeZimbabwe ndinoti wa Washington Marimira County Boshongora ndiri boba kufamba nemukomana mukomana muri kuona muri yeZimbabwe ngatibatsiranei toda kutsvaga rubatsiro mukamutarisa zvaaranorodza takakuvara kukuvara kwakaita mukomana uyu anogara mukati menzvimbo yegokwe kunonzi kuganyungu iko zvinozvi ari mukati meguta rechi mukati meguta reHarare right zvakaitika ndezvekuti izvo vari mukutamba vari vana vadiki angari makore mangani 20 years iko zvinozvi makore mangani 39 years ndo pakakuvara sezvizvi muri kuona kuti akakuvara vakanhonga chinhu chinoratidza kuti ivo vanofungidzira kuti ringave riri bara repfuti pavakarinhonga vanga vari vaviri ndokubva vaenda kunogara pasi vakachibva vati izvo toda kuona kuti zvinoita sei ndokubva vanokonekita pabhatiri pavakakonekita kubhatiri chinhu chichibva chaputika ndokukuvara kwamukuona sei akakuvara muromo vari vaviri kudaro iye uyu ndiye akakuvara neruoko urwu rwakabva rwakuvara saka iko zvinozvi muri yeZimbabwe haanyatsokwanisa kutaura kana kusevenza akwasisenza zvakanaka anotsvagawo rubatsiro tikabatsirana sei muri yeZimbabwe mukamuona kana mukamutsvaga muri gona kumona kwamauri mwana uyu agobatsirika kuti zvingafamba sei kwaive kutamba waive udiki chinhu chavakanhonga vana kuziva kuti chinoputika vakabva vachikonekita kubhatiri vachida kuona kuti chinoita sei chinorira here chinobuda muto here chinobuda furo here but chakabva chaputika ndobva akuvara muromo sezvizvi munhu akatombo admitwa muhospital kwenguva yakareba pari zvinozvi ari kugara mukati meguta reHarare ari kuchi kuhopli ndokwaari kugara anogara ari ega wakaroora here uri weganirika saka izvezvizvi ruoko rwakakuvara muromo wakakuvara amunhu anodawo rubatsiro kuti angaite sei muri yeZimbabwe ngatibatsiranei ngatifambaitese anofamba ari mukati mekutsvakawo anenge ane tauro rake dzimwe dzenguva muromo kuvara kwawakaita hauchakwanisi kugamuchira rute rinobuda nenguva isipi hake saka ndopanotora tauro oisa pamuromo kugeza rinotori basa kuti achere mvura zvinonetsa kubika ritori basa but munhu ari kurarama nenyasha dzake Zimbabwe ngatibatsiranei ngatiratidza kuti tiri vana veZimbabwe tose toita seiko kwaive kutamba kwaive kusaziva but sezvakuvara kudai so Jehovha Mwari ngapindire mukati mechigo zvakanaka iwe unoti chikudi kuvanhu nenyaya yekuti chose chawawana haufaniri kungochitesa kana unoti chii kuvanhu vane rurandirika aiwa kuvanhu vekuti kana manhonga chinhu chamusingazi inzwa bhororo wangu ndiri kukumbira kuti kuvanhu vekuti kana mukasangana nechinhu chamusingazivi uri kukuwadzira unovakurudzira kuti chii yes handirika tangai maziva chinhu aiwa tinotenda muri yeZimbabwe ndoti wa Washington Marimira kana kuti baba Isabel Boshongora correspondent we ZBC National FM pachimuti ipapo paka